Mama ndishe vanoziva hondo yamakarwa baba. Makadi baba. Tiri pangu mwanangu wakati hivyo. Ndiri nani baba? Kurisei kumba kwa mabho. Wakanaka mwanangu. Wakadi wana mai. Wana mai vanosimba. Saito kufarisavo. Wayo tiri nani hedu daro. Zvino mwanangu. Munombogara sei kune mukwasha wangu? Zvakaoma baba. Hazvina kumira zvakanaka zvinhu zvacho. Chii? Yatampura baba mukwasha wenyu. Zinongo hatouyi kumba hatorari pamba zvina kutongomira zvakanaka. Yakomana. Zvinomira zvakanaka. Matogona matouya yenyu. Zvacho zvakatooma. Pakanaka mwanangu. Zvino ndanchida kuti ndimuone mukwasha mutsandadzokera. Ndimuruudze, ndimuroverere hoho kuti asazombosiita zvefuti. Zvinova hana urombo neurwere hwaunahwo here naye mwanangu mupambo wangu. Chii? Zvinombofungwa nani izvozvo baba? Apa haana kana basa nazvo zvimufungi. Hazvitori naye ndatambura baba. Hapano kungogara hangu kandatambura ndanzi. Pakanaka mwanangu. Ndandatouya nechinun'una chako ichi. Chikuchengetedze. Ndichizivawo mararamiro ako. Matoita basa maini. Mabvuma kuya ndiri panguva yakaoma baba. Matogona yenyu. Matoita basa. Muchitendei mukoma? Hamaita basa maini. Chikuru ndekuti mabvuma kuya handotenda mufundi. Aiwa musatende mukoma wangu. Nekuti zvakatooma. Zvino tisingapedzi nguva anosvika nguvai mupambo wangu. Hazvitozikanwe baba. Ndinotononge ndakazvikanganisira chipo changu baba chokuimba chandaive nacho ichi. Ndakatozvivhiringira nekuti kushungurudzwa kwandinoitwa nemukwasha wenyu baba. Chirega zvako kuramba uchishungurudzika mwanangu. Ndoda kuti nditodzokera. Ndamuudzisa dzizare chaizvo. Ndakangoramba hangu baba ndichiita zvekuimba. Kana chirega kuchema mwanangu, ndikatonyanyisa kudoshungurudzika. Rega timumirire. Kana zvazonetsa ndotora hangu mwanangu. Zvino ndingaita sei? Kure seri uko mama ndishe vanoziva hondo yamakarwa baba maitetereka kuti ndive munhu mushino soumfukusatsa semvura inopise musatsa asomoto kusatsa mungasagovapo ndarumuka rungwanani ndozvandaisosa manje nikanya ningowadirika sikana vasina tonorovana ikoko mkazi afana uruwa anosura shiki Makadi baba. Tiripo mwanangu akadivo. Tinofara. Kurise kwa mabva. Kwatabva kwakanaka. Zvinokudzwa. Ankuru makadi. Tiripo makadiwo maini. Maswere venga. Ndanda sokugarira kana nkwasha. Pane zvazoitika murodhi mafamba apota baba. Patsvene. Magariro aunoita nemwana wangu haasi kundifadza. Haasi kundifadza zvachose zvokutoti ndotofunga zvangu kuti ndidzokere nemwana wangu. Handiti unoona mwanangu. Ndakakuudza paya wachimuroora.
kuti mwana wangu une urwere hwakadai, asi unogara uchimurova, hautombouyi nemari. Iko wanga wari kubhawa kusvika nguva dzinedzi. Zvaunoita mukwasha, zvisi kutombondifadza chaizvo. Pakakanganisika baba. Ndinovimbisa kuti ndichave munhu akanaka, handichazviiti zvekare. Zvino hai, ndazinzwa hangu mwanangu. Asi zvandokumbirisisa, ndakusira chimunun'una chake ichi. Ndoche chimubetserawo pamabasa. Maita basa. Akunzwa mamwe problems futi. Ukangozvipama futi, ndakutora mwana wangu. Handichazviiti zvakare baba, ruregerero baba. Ruregero ndakutambira hangu mwanangu. Ini chirega ndichifamba kunze zvokuda kudai mabhazi acho anoti netsei. Hamucharari. Hai, handicharari. Hai, rega ndifambe. Pakanaka baba. Musara zvakanaka vana vangu. Shuwa, rega ndifambe. Kure seri uko mama ndishe vanoziva hondo yamakarwa baba maitetereka kuti ndive munhu musvino so focusaza semvura ino. It's your girl Kelly Mabaire, aka Queen V. Thank you guys for following us. Now please tell a neighbor to subscribe, like and follow our YouTube page, Ranger Films. So focusaza semvura ino. Panojikiwere panapa. Memkanya! Iwe Mavis! Shewe! Ningosika ndikudani. Pakanganiswa shewe. Saka ndodya nyaya iri pana ndakagara. Chingu ndagara pano. Ndodya nyaya iri. Ruregerero. Ko chikafu changu chacho ndodyei pano. Ndanga ndambuvata shewe. Saka todya uvate here memkanya. Todya uvate here pano. Todya uvate. Pakanganiswa. Sanipindura ndichitaura newe. Todya uvate here panapa isusu. Pakanganiswa shewe. Pakanganiswa udi. Zvakanganiswa mukanya. Todya uvate panapa. Ndobikoko. Dzemaini ni Ndozvanga ngparira zvemagitari zvako izvo. Ere akusiya uri ikoko. Kure seri uko mama ndishe vanoziva hondo yamakarwa baba. Ndimkhoma mwana wethu umthengiselile. Manje mainini amazuva acho atoswedera. Ngaita bude kozi taro. Manje mune matove nechimwana mainini muchazvionawo zviri. Yeso. Ndimkhoma handiti izvozvo. Amuita nemhaka yemainini. Muchazviona ndopa muchazokura kutembera musina murume here mainini. Hai. Ini ndaramba. Muchazviona here. Handiti. Zvamukusangana nazvo izvi handiti handaramba. Mainini. Munoita rombo rakanaka. Munoona bamunini vanenge vachinyatso kuchengeta zvakanaka. Pachapa pamba chikisa mainini. Titogona mukoma pesi mwana totitira mwana zuva racho ranga risingaiti ndainyatsoziva kuti ndatsva pano zvinozomboda here matogona kozi hai zvaizvokukanganisa mwana mainini Adienda nete. Wangandifambisa dia. atinogara tambofambisa isu Aiwa wanda neta dia. Usina kuchiteshi kwata pakure sha. mhiri kwamakungwa kuenda kwata before usiku Aiwa wanda neta dia. Aiwa. Takusvika kuna uyu nezvisacho. Ndimivisi. Mira dia. Mira. Ndikakubereka dia. Ndokurakwira angu nesumuka mani. But ndinechitsarakadenga yangu. Iyo.
ndokuda dhihandi. Mavis! Vasikana meju ndimi. Makore acho munobva marova zvekudaro here. Kwamusogara pasi. Kundiwe. Meju. Vasikana. Ko wakazoita mimba rini koneyo meju? Vasikana. Makaguma undona kapaka ari pai. Mwari wakanaka. Uitiani kwaanoita seti arina newe? Mamukanga neri munin'ina wangu uyu. Asi uya aiva waitaro. Iye zvekapai. Tikamutora tikaenda kubig boss naye anoita uyu achaiti uyu apera. Mungabva mandidare. Ndosati vapa totora mai. Kurukuruka naye sawe. Ndinokuita chimwana ndavuka. Ko Mavis chinodyiwa pamusha uno chakamboita seiko chatisingaoni chichimboundwa papera. Vasikana ndo zvazvinoitwa here. Matogona kutotsvarike nonogadzira chichingogara zvangu pasi. Ndaida kutobvunza kuti ko makombo arwadze. Tida kuti munhu anoita zvekuimba. Munhu anoita zvekuimba anenge angojaira ungoswera akamira zve. Vasikana. Korombe rako ripi korera titengera ndwawa kuya. Makuri tirombe nhasi asi mutotoro taikutengerera iwawa. Varombe nhasi. Aiwa, ya mari yekuba zve. Ya mari yekuba. Tsvaga ndindova nemwana uyu. Isi mari dziri legit dzisati mari dzemushonga isi. Vaenda kunoshanda vasirombe ndo. Nemwana uyu nenhamo dzawakatarisana nadzo. Naizvanga. Vana mijuri kutaurisa vasikausati vamira kutaurisa. Unenge wakapfeka bhero futi papa. Una Edgars dzandakapfeka idzi. Edgars dzandakapfeka idzi. Mushamana munotaurisa matanga zve. Aiwa inzwa mudiwa wangu ndikatengera idzi. Una ndikatengera kuti. Chena kudai. Aiwa makachena ndiri kuzviona. Makachena vedu we. Achiri kuti iwe wagara waigeza zve kana zvekuchena chena ndokuziva ndezvako. Kana kudanana nemushamararu unochinda unoendera unocharakadenga mudzichimba sirandari. Ndizvozvo vedu we. Ko iye anga akagara pano ndiyo kupiko. Vasikana uyo umuzive kuti munin'ina wangu ere. Kutanga rini? Matotanga ana mejuri munongobvunza zvinhu zvamunenge muchiziva. Basa rake nderei pano? Usadedzerese. Muchazviona. Isi zvedu zvinoita zvese. Rudo chairo. Ndomudadhiya wangu kudarika zvimwe zvinhu zvese. Mari pay yangu yese 30,000 ndakamupa. Ndo zvataitoitawo. Kure seri uko mama. Tshona njani Mahlabe Zulu? Sicela ukuthi ungathola any skhathi lapho oba free khona ungene ebulenjini. Ngena ku YouTube yakho ku Ranger Films, subscribe, like. Siya drop i-content each and every day. Ukwenzakala ema-campus njani. Danko. Kure seri uko mama ndishe vanoziva hondo yamakarwa. Mukanya. Wakanaka ere mamoyo? Wakanaka mukanya. Tatati mukomana akuda kubuda uyu. Anenge achingonzwa kusiya baba vake. Bana. Kane usikano sababa acho. Anenge achida kuona baba vake padhuze kamanga maenda kuti komukanya. Ndiripo pasera pa. Ndandogadzira mpini yangu apa. Adozoenda kumunda munhewa. Ndozvana ndotombogadzirira. Anenge achida kungoona baba vake padhuze. Arifanira kubuda kutamba nababa. Ndizvozvo. Ndichienda naye munda kovhima tese ikoko. Aiwa, aite muvhimi. Aiwa. Utedzeni. Anenge ari musikana. Baba. Akaimba ndikachimbira baba. Ni mauto kuhondo. Aiwa, aiti izvozvo. Anofanira kuimbira maganda anga akakuhondo. Anoita gweta. Anofanira kuimba samai. Dzikaposa ita mukomana anoita muvhimi. Moyo. Angeta musikana manje. Makamira shewa samusugara pasi. Ndakutogadzira kuenda kumunde. Shewa kumunde kuiko munoenda mangwana. Rawandisa. Chivagwe changu achizoiti. Munoita mangwana kumunda uku. Mwana anenge achida kutamba nababa vake. Sawira. Sawira. Sera zeko bururu. Ndaswera. Kwakanaka iri kubviwa. Maswera here vamoyo. Chaswera. Kutamba ere musochi.
Muimbi uyu samai vake. Zvatoshata taurirana kuti mwana ngachida kuona chingobuda. Taurirana kuti mwana muimbi. Mwana ndiwa baba ndindotaura kuti anoda kuita chii. Sisi munobika apa vamwe vagara apa watanga nogara pauyu pachituro takamira nakuru. Chisimuka ndobiko. Simuka apa. Savira gara kana. Bururu. Masero zipi? Ndasikwa zvakanaka. Mamuri piko Savira. Mabawa Ko matadzo ndidana utano humwa tezi. Inini ndaachaira kuti wewe ndiwe unofura uchinitora. Savira. Saka ndafunga kuti ndanono. Munopota muchititorawo. Yakanaka ere nyaya Bururu? Pogonaka iko nhai Bururu. Kugara pasi nemukadzi Bururu? Vakadzi vazojairira varume avo. Bururu makadyiswa Bururu. Kudyisweko Savira. Ngatiende tohumwa uko. Hanti Bururu. Tohumwa titorepo. Kure seri uko mama ndishe vanoziva hondo yamakarwa baba maitetereka kuti ndive munhu musvino soupfu kusadza semvura inopise musadza asomoto kusadza mungasagovapo sei ndimi baba namai. Nemkoma kunana mama chazonaona rini? Mazuva mazhinji mini atinonovaona. Ndisome vangu ndakasiya vachirwara nemakumbo. Tinonovaona kana nenda vasuwa kubva pai handisanga novaona kavana mama. Tongomira pachaponesa chikomana chedu ichi. Patanovaradza chemuzukuru. Tinonovaona. Zvokudzwa izvi. Vasome vangu. Kuchini mkoma? Kumkoma. Bankuru! Mkanya! Chigo! Mkoma wangu! Memkanya! Mkoma wangu! Wangu jidisei! Siya vambuzura, hamusanyuchiva. Vanomuka nguva ivo. Hamusatyi, vanombozvita, hamusanyuchiva. Chose vakuru. Mkoma wangu. Bo, musatyi mimi. Vankuru. Vanomuka ere. Musatyi mimi. Kure seri uko mama ndishe vanoziva hondo yamakarwa. Ndichinombotidza mukoma wangu. Mainini. Muri moto mainini. Mainini. Kure seri uko mama ndishe vano. Ndakazviona inini kuti zvawakafambira chepa napa zvekuchengetedza wakuti
Ivo urutsa kwangu uchita imba yaneonayo. Mukoma ndisi ndakazvita nditaura muru. Rusha manderwa ikomo. Hey, rusha nderwa yumu. Musanenge baba bamenye. Mutarusha rwego bana. Ko urwende ko shara ne wewe. Urwende ko shara ne wewe. Ndini baba pana apo urwende ndio baba pano zwe. Baba pano kudizvi zvamakandiitira izvo. Chi. Wandirwadzisa senge ndinowadza kuti chiva namai kuti sorry mukoma. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ukona kutodika machiza angu wana wezhire wezhara wezhire wepazaka. Ukona chika tikanoenda paYouTube channel wandika yakanzi Radio Films, takano subscribe, takano comment, takano like. Pane content iri kuya each and every week.